The latest Auditor General report has exposed deep financial and governance failures in Parliament under Speaker Jacob Mutenda. Saramina mashoko buda panguva ino achinzi takabatana audit addresses Mudenda ndokuti bva subscribe or like on the bell icon. TV na mwana uzi buda nyuka panguva iro ne the takabatana daily vachiexposa that audit report. Iri kuonekwa kunzi awa yasiya yakapenengura nekusvasvanga Speaker Mudenda. Tenda mberi panapa unodanyira chiti Harare, Zimbabwe. The latest Auditor General's report has exposed deep financial and governance failures in Parliament under Speaker Jacob Mutenda, who is also accused of using his office to shield the executive from scrutiny, frustrate parliamentary oversight, and play a central role in efforts to extend President Emmerson Mnangagwa Zulu beyond constitutional limits. Ndo mashoko ari kubuda panapa achiexposiwa zvinzi aiwa the audit panguva ino yauya ikaonekwa kunzi Jacob Mutenda aiwa ari kuita zvakanyanyisa panguva ino zviri kuonekwa kunzi zviri kuundermine the governance. Panguva ino kuchionekwa kunzi his office is being used to shield the executive from scrutiny. Panguva ino kuchionekwa kunzi the government panguva ino in parliament has been frustrated and he is playing a crucial role panguva ino pakuextendwa kwetemu yemutungamiriri wenyika from 2028 panguva ino achiextenda to 2030 and beyond. Mashoko ari kubuda panguva ino anyatsokuonekwa kunzi muZANU-PF neZANU hapana kwatiri kuenda. Zvigananda panguva ino zviri kuita zvazvinoda nenyika, and panguva ino everyone is questioning kuti tinosvika kupi aiwa this system, just because anyone anoenda against them aiwa is fired, he can lose his life or whatsoever can happen to him. Mashoko ari kuda panguva ino ari very concerned. Panguva ino tiona the audit ichiburitsa information yakadai. What has to be done? Pena comment section medu zofundo enyu motode pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu, subscribe or like, chit on the bell icon.